Tobias! Ishura ripira matraki mdunu muno indono zinenjiri. Ungarega pweze kadai zilana mdondo. Mapera chirura kudai. Tobias! Nai Tobias! Kuwandao. Hapana chimwe kuwandao. Pata iwe zhapo. Rutsoka runyoro papa chiumburwa munhanga zhapo. Wawandaona ndichone pwera. Tobias! Tobias, kukunyangadza. Ndumure ziva tamdondo Tobias. Nimejuliko. Fambi unoziva Tobias yanetsa. Ndiyo unotora kuti shungurudze vana ava. Vakatadza vana ava Tobias. Aiwa mani aiwa. Urufambi ugu Tobias. Auzivi kuti maijuli fambi unongoziva yanetsa pafo apa. Izvo zvakutaura ndezvimwe mani. Ko ava vana vava vane pinhati umonyongo. Asa unakwana. Njere dzako dzirimo. Njere dzakakwana here Tobias. Unomuka uchitatamuka umu. Izvo zvinobva kuti vana ndiri kuvatsvaga. Tobias unopenga. Ndeona vana vakakwira mumuti. Vachitiza mapere. Nekuda kwefambi. Tobias. Ndacho manongo. Ungatiti fambi nhasi nini? Zvitsva. Unditi fambi nhasi. Zvinowani. Zvinowaniyo. Nokuti wakanyenga ndikakuramba. Wokurwadza kuti ndava pano nhasi. Zvinowani here. Maniwe. Come on, fambi yemunhu. Wakajaidzwa ndorokwanisa zvinhu basa panapa. Bastard. Iwe ukunyara mutombo yangu. Iwe Tino, zvako zvokubva pano paimba uchindovata musango umu. Hauzivi pamba iwe? Iye zhira yekwambuya unoiziva here kuti unganosvika pana mbuya kure kuchishuku kwose. Iwe musoro wako wakati uma. Unoda kurobwa handiti? Ndoti uwisise, handiti? Ndizvo. Ende chakurova zvisingati kuti uwisise. Wona takarobwa panapa. Zvakakufadza handiti? Kuti takarobwa. Uri kuti zvakakufadza takarobwa. Baba vako vakarobwa, wofara handiti? Baba ndinogara pano. Haugari pano? Saka unoda kuindepi? Ndogara hangu kwagogo kana kwatomonyongo. Uchisiya pamba baba vako. Iwe musoro wako unenge wakatouma. Ndatoti Tino hawe but iwe uri mberi manje. Ndatokuona. Hautereri zvachose. Kwatomonyongo ndokumba kwako. Naiko kwagogo ikoko. Ndanoita nekugara pana baba akalisiwa. Uri kuti ndakalisiwa ini? Ndakalisiwa chi? Muiswa wagulu kana muiswa wetu. Romunorevesa vakalisiwa baba iwe. Makajaidzwa fana mandirangana. Asi mandirangana. Varove. Mutagi. Ndakabura ndimbuke. Shungurudza vana vangu. Dzokera unochengeta vana kunoko unoinda. Ndazinzwa vana tochengeta. Chidzokera apo. Iwe kasika ukwana sadzairo. Uita zvokunonoka watoisa upfero. Ingwana usikuisa upfu uripo mugaba. Kurumidza tatodya. Vana vato vane nzara vanozovata usina kudya. Newe Tino. Ndisiro kamvura yekufukira paisati pamoto apa muchigomo. Ndakufukira ndo hwafulu. Izvezvi.
Iwe prominent. Mukapo. Kurumidza tora chidhisha vanoita basa rongovata ipapo. Kasimbe kemunhu. Akadyi nhasi. Tino, dati udira mvura apa. Udira zvakanaka kangondipisa ka. Unochiona. Ya, mai baba no roya. Tava gadiris. Dana baje zudu gudi gira nekuzeka ndimboyendi wangoweta towachapura nechapu zvakasimba ndivakamborooneva vakawetera mumba saka tirambovarova atona vachapura zvikavadhinda zvemakombo izvozvo handei kunoona kuti vawete ya chandive chakashamutiku Munhu ziguru watira pabranda nasi tori chapu. Promi, uripi kwa promi. Promi we. Promi. Tino, pega zeu telete mani tino. Pega zeu telete mani. Zeu telete. Não, tino hapa. Pega zeu telete.